Tinokuchingamidzai kuchechi yeChrist Embassy yepamhepo yatinoita muchishona. Iko zvino hapachina chikonzero chokupedza svondo rose usina kupinda chechi, nokuti painopindwa unenge usipo, kuda wakanga uri kubasa pakaenda vamwe kuchechi, kuda wakanga uri parwendo, kuda chechi yeChrist Embassy haisati yakuwanikwa kwaunogara, kana kuti unofarira hako kudzidza shoko raMwari nechishona. Ino ndiyo yave chechi yako. Chipinda tinamati. Tinokuchingamidzai kuchechi yedu yeChrist Embassy iyo yatinoita pamhepo. Ndinovimba makava nokukomborerwa neshoko raMwari iro rikuramba richivedzerwa mukati memwoyo yenyu. Ndinoti rambai muchiteerera shoko raMwari, nekuti shoko raMwari ndo rinova kudya kwemweya. Yasvika nguva yekuti tinge tinonyengetera. Toda kuti tinyengetere. Tine shoko raMwari ratichatanga taverenga riri kubva kwaFiripi 1 ndima kubva pa8 kusvika pa11. Inoti iyo, nokuti Mwari chapupu changu kuti ndinokushuvai mose zvikuru netsitsi dzaKristu Jesu, ndizvo zvandinonyengetera, kuti rudo rwenyu rurambe ruchingowanda pakunzwa nokunzwisisa kwose, kuti muidze muzive kuti zvinhu zvakanaka ndezvipi, kuti muve vakarurama nevasine mhosva kusvikira pazuva raKristu, muzere nezvibereko zvokururama chinouya naJesu Kristu, kuti Mwari ave nokubwinya nokurumbidzwa. Toda kuti tinyengetere nemashoko atanzwa mushoko raMwari, tichinyengeterera hama dzedu dzose dziri pachechi yepamhepo. Ngatinyengeterei. Mwari Baba, nomuzita raIshe Jesu Kristu, tinokutendai Baba, tinokutendai nemuzita raIshe Jesu Kristu. Tinotenda nehama dzedu dziri kukura mushoko raMwari. Tinokutendai samasimba kunzwisisa nekunzwa shoko raMwari kwavari kuita, kuri kuburitsa kukura mukati memwoyo yavo, kuri kuburitsa kukura kushoko raMwari. Tinokutendai samasimba nezvibereko zvamweya zviri kubuda mavari. Kunzwisisa shoko kuri kuita kuti vange vanokura mukuziva imi Mwari nekuziva Ishe Jesu Kristu. Tinotenda samasimba nezvose zvakanaka zviri kuonekwa mavari, kuwandudzwa kwavari kuitwa mukati memwoyo yavo, kuwandudzwa mukati memafungiro avo, kuwandudzwa mukati memabasa avo, zvose zvakanaka zviri kubuda mavari. Tinokutendai samasimba nemuzita raIshe Jesu Kristu. Amen. Iko zvino tichanyengetera tichitenda Mwari nekuda kwomunyengetero wataita watiri kunyengeterera hama dzedu. Ngatinyengeterei tichitenda Mwari. Iko zvino tikunyengetera nedzimwe ndimi. Ngatinyengeterei. Mwari Baba, nomuzita raIshe Jesu Kristu, lekozora tede kote litriga bare groske jikaboria tede kante letriga bore grahasta kondo jigabarali telize dreis kotegira tede kose kila traga morali lendo sote kera brohana tede kozi ligadari kalezo gita gilo brakte tede kozi ligari londo soto gare tede kote litriga bare grooves gebo jeke matode konsi ligarali lete goria tede kose litriga tede kozi ligra. Mwari Baba, tinokutendai nehama dzedu, tinokutendai nokunzwisisa kwavari kuita shoko raMwari, zvibereko zvamweya zviri kubuda mavari. Legozoria that a trepika toga boria that a kentele trigger makatega hastis. Oh shaka mazunda kozelegra. Tinokutendai samasimba nomuzita raIshe Jesu Kristu. Amen. Iko zvino muchateerera kuverengwa kweRhapsody. Maba mukuverengera Rhapsody muchaimbirwa mozonzwa shoko raMwari, mova nesvondo yakanaka. Tatenda. Chidzidzo chedu cheRhapsody chatinopiwa namufundisi Kristo Yakilome. Musoro wenyaya unoti, shoko raMwari chete ndiro raunofanira kukoshesa. VaGaratia 1:8 inoti, asi kunyange isu kana mutumwa unobva kudenga akakuparidzirai imwe vhangeri inopesana neyatinokuparidzirai isu, ngaave wakatukwa. Kune vamwe vanobvunza vakafa, vanenge vachida kuziva zvinenge zvichazoitika. Izvozvo hazvina kunaka. Mwari vakayambira vana vaIsraeri kuti vasaita izvi. Ndizvo zvatinoona muTestamende yekare. Sauro akatombozviita, asi zvakamupandukira. Sauro uyu akanga ari mambo weIsraeri. Vakafa havazivi zvichaitika, havazivi zviri mberi. Saka kuvabvunza kupedza nguva, hakuna zvakunobatsira.
Mweya Mutsvene voga ndivo vanoziva zviri mberi, ndivo vanopota vachitiratidza zvinhu izvi. Vangasatiratidza zvose, asi vanongopota vachitinyeurira. Muna John 16:13 Jesu vakataura vachiti, asi kana asvika iye mweya wazvokwadi, uchakutungamirirai muzvokwadi yose, nokuti haangatauri zvake, asi zvaakanzwa ndizvo zvaachataura, uye uchakuparidzirai zvinouya. Vimba naMweya Mutsvene, usavimba nemweya yevanhu vakafa. Usatsvaka kuti mweya iyi ikuratidze zvichauya. Mweya Mutsvene vanogona havo kushumira kwatiri nenzira dzakasiyana-siyana. Izvozvo zvinoitika. Ivo vangatsvaka kukuzivisa chimwe chinhu, saka vangataura newe, asi vanogona kuti unzwe sekuti mufudzi wako ndiye ari kutaura. Unogona kunzwa sekuti yama yaunonamata nayo. Vanotogona kutaura kwauri vachishandisa inzwi remunhu akaenda kudenga. Havana chavanokoniwa kuita, ndivo vanogona zvose. Asi zvose zvaunganzwa zvinofanira kuwirirana neshoko raMwari. Shoko iri ndiro rine chokwadi chose. Saka hazvina basa kuti wanzwa mashoko api, hazvina basa kuti waudzwa nani. Mashoko aya anofanira kuwirirana neshoko raMwari. Zvisizvo haufaniri kuagamuchira. Ngirozi inogona kukuudza chimwe chinhu, izvozvo hazvina basa. Hazvisizvo zvakakosha. Hazvisizvo zvinoita kuti mashoko aya ave echokwadi. Anofanira kuwirirana neshoko raMwari, ndiko kuti ave echokwadi, ndiko kuti ave nesimba. Shoko raMwari ndidzo pfungwa dzaMwari, ipfungwa dzavo dzavakavhurira kwatiri. Ndiko kusaka tichifanirawo kuongorora zviprofita. Izvi ndizvo zvatinorayirwa muna 1 Vakorinde 14:29. Ndiko kusaka tichifanira zvakare kuongorora mweya. Tinofanira kuona kuti mweya iyi yabva kuna Mwari here. Izvi ndizvo zvatinorayirwa muna 1 John 4:1. Namata mumashure mangu uchiti, Baba vakaropafadzwa, ndinokutendai. Shoko renyu rinonditungamirira, rinoisa chiedza mumweya mangu. Shoko renyu ndihwo upenyu hwangu. Rutendo rwangu rwuri mushoko iri. Nokudaro ndinotonga zvinhu zvenyika ino. Ndinounza kubwinya kuushe hwenyu. Muzita raJesu. Amen. Dzimwe ndima dzinotsigira chidzidzo chanhasi ndedzinoti 2 Petro 1 ndima 18 kusvika 19 na 1 John 4 ndima 1 kusvika 3.
nakakotera rukudzo nakakotera denga nenyika zoimba irozi dzinopfugama uri mutsvene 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 muri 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 mutsvene. Haleluya. Tinosangana zvekare pamunamato wedu weChrist Embassy watinoita pamhepo muchishona. Haleluya. Ndinofara nguva neimwe neimwe. Shoko raMwari chinhu chandakakoshesa mukati muupenyu hwangu, chinhu chandinokudza. Ndinofara zvikuru kana ndichigona kugovana shoko navamwe. Chinonyanya kundifadza kana ndichigoverana shoko navamwe vanhu haisiri nyaya yokuti ndiri kuparidza shoko kana kudzidzisa shoko rayo. Chinonyanya kundifadza ipapo ndechekuti neni ndinenge ndichitoparidzirwawo shoko raMwari randiri kutaura kwamuri iro riri. Ndimwe yamutsvene vanenge vachiritaura, handisi nditingoritaura ndega. Zvimwe zvinhu dzimwe nguva ndichitaura kudai, umwe yamutsvene vanenge vachitonditaridzawo zvimwe zvinhu zvichitondijekerawo pandinenge ndichitaura saizvo. Saka ndinofarira kunge ndichitaura shoko raMwari. Zvinondibatsira kuti ndirambe ndichingogara ndiri mushoko raMwari. Uye regai ndikutaura kuti tinotaura tichiti tichikurudzirai tichiti paridzai vhangeri, udzai vamwe pamusoro paJesu Kristu, paridzai vhangeri. Ndo zvimwe zvaunobatsirika nazvo kana uchinge uchiparidza vhangeri. Ukange uchigara uchiparidza vhangeri, zvinoda kuti unogara uri mushoko. Nokuti paunenge uchitaurira nomumwe munhu paya uchitaurira vhangeri, uchitaura naye kuda kuti utongomuverengera rhapsodi rawaverenga musi iwoyo, kana kuti ungomuparidzira kuti aponeswe. Paunenge uchitotaura saizvozvo, shoko iri rinenge haringopindi maari, rinopindawo mauri. Saka kuparidza shoko, kuparidza vhangeri kunokubatsira, haufaniri kushayiwa nako. Haleluya. Asi regai timhanyise tipedzise chidzidzo chandakati tikufamba nacho mumwedzi watakatanga muna kubvumbi. Zvino tatoyambukira tava muna chivabvu. Haleluya. Nda kuti makorokoto ipapapa, makorokoto tava muna chivabvu. Mwedzi yedu iri kufamba saizvozvi. Haleluya. Takatanga chidzidzo ichi muna chivabvu, muna kubvumbi tava muna chivabvu iko zvino. Tichida kutsanangurirai zvinhu zvakakosha zvisingafaniri kushayikwa nomunhu. Anofanira kuzvarwa patsva, anofanira kugamuchira mweya mutsvene, anofanira kuva nemufudzi. Ndo zvinhu zvatakasimbisa musvondo rapera izvozvo. Takati munhu anofanira kuva nemufudzi wake, anofanira kuva nomufudzi. Usangorarama usina pastor, usina mufudzi, hazvina kunaka izvozvo. Haleluya. Uye ndakabva ndatanga kutaura panguva imwe cheteyo kuti unofanira kuva nechechi, nokuti kuva nomufudzi zvinotoreva kuti wava nechechi. Haleluya. Zvinotoreva kuti wava nechechi, ndo zvazvinoreva izvozvo. Haleluya. Unofanira kunge une munhu anokutungamirira, une chechi yaunopinda. Kana ukange uri
kana ukange une mufudzi saizvozvo uri muchechi saizvo, nokuti kazhinji vafudzi vanowanikwa muchechi. Vafudzi havawanikwi kumwe kwoseko, vafudzi vanowanikwa muchechi. Kureva kuti kana saizvozvizvi kana ukange wati mufudzi wangu ndi mufudzi Kristu, zvinoreva kuti wava kugara, wava muchechi yamufudzi Kristu. Haleluya. Ndo zvazvinoreva, wava muchechi yamufudzi Kristu. Saka haufaniri kugara. Gaini kuverengere vaHebheru 10 ndima 25. Kwai tisarega kuungana kwedu sezvinoita vamwe, asi tirayirane zvikuru zvamunoona kuti zuva roswedera. Haleluya. Amen. Bhaibheri rinotaura panapa, ndi Pauro akanga ari kunyora zvikanzi tisaregera kuungana kwedu. Ngatiunganei, ngatigarei tichiungana pamwe chete, ngatisarega kuungana kwedu. Akati kwaise zvinoita vamwe, kuna vamwe vanhu vasingadi kuenda kuchechi kunosangana na vamwe vachinamata na vamwe. Kuna vamwe vanoita saizvozvo. Uye ari kuti kwanzi ngatisarega kuungana pamwe chete. Unofanira kunge uri muchechi, unofanira kunge une chechi yaunoti ndo yako. Zvinhu zvakakosha izvozvo. Unofanira kunge une mufudzi wako, unofanira kunge une chechi yaunayo. Uye ndokukurudzirai kuti tisangana saizvizvi chitozviudza kuti Christ Embassy ndo yava chechi yangu. Amen. Haleluya. Nokuti ndokwauri kuwana shoko rauri kudzidziswa saizvozvi. Chizviudza kuti mufudzi Kristu ndo vava mufudzi wangu, Christ Embassy ndo yava chechi yangu. Usaita mutendi, usaita mukristu asina chechi yake. Uye pakuva nechechi ipapapo unofanira kunge utori nesangano raunozikamwa. Saipapapa tinoti ichechi yedu, ichechi yeChrist Embassy yatinoita pamhepo. Unofanira kugona kutotaura kuti ndo chechi yangu. Nyangwe mpiro yangu ndo kwandinopa mpiro yangu, zvegumi zvangu ndo kwandinopa zvegumi zvangu. Haleluya. Zvinhu zvakakosha zvinokuvaka pachiKristu. Sei tati kudzidzisa zvinhu izvi? Tiri kudzidzisa zvinhu izvi nokuti zvinhu izvi ukasazvingwarira zvinhu izvi zvinokukanganisa pachiKristu chako. Takaona vanhu vakawanda vakashayiwa hanya nezvinhu izvi vakakanganisika mukati muupenyu hwavo. Chinhu chidoko chobva chatokutsaura, chobva chatokuwisira pasi. Haleluya. Saka ngwarira zvinhu zvina zvatakataura izvozvi. Unofanira kuzvarwa patsva. Kana wanga usati wazvarwa patsva, zvarwa patsva. Unofanira kuzadzwa namweya mutsvene, kugamuchira mweya mutsvene. Kana wanga usati wagamuchira mweya mutsvene, ndinoda kuti utotinyorera, utaure nesu kuti ndinoda kugamuchira mweya mutsvene. Haleluya. Tigokubetsera kugamuchira mweya mutsvene uri kwauri ikoko. Zviri nyore, hazvinetsi. Takataura kuti kungokumbira chete kuti Mwari ndizadzei namweya mutsvene, zvoperera ipapo wotogamuchira mweya mutsvene. Tikati unofanira kuva nomufudzi, tikati unofanira kuva nechechi. Uye une chechi kudaro, haingori chechi yokungonyora kuti ini ndiriwe chechi yakati zvongogumira ipapo. Aiwa, unofanira kunge uchienda kuchechi ikoko, uchipinda chechi iyoyo. Haufaniri kudarikwa neminamato yechechi iyoyo. Ndosaka tichikudzirai minamato iyi pamhepo. Hatidi kuti mudarikwe neminamato iyi minamato. Saka kuti mubatsirike pamunenge mamanikidzwa namabasa nezvimwe, tinokuvigirai minamato wacho pamhepo. Saka unofanira kuupinda wakangwarira saizvozvo. Haleluya. Amen. Ndinovimba kuti makadzidzisa zvinhu zvikuru. Hatsi nyaya dzatongotaura nhasi tobva tasiya, tichadzidzokera zvekare tichiramba tichingotsindira. Vamwe vanoti kwaidzokororo ine simba. Haleluya. Amen. Asi nhasi ndo svondo yedu yokutanga kwomwedzi waChivabvu. Haleluya. Rangarirai kuti zuva ranhasi pasvondo iyoyi mufudzi Kristu paanotipa chiprofita chomwedzi waChivabvu. Saka tarisirai musvondo ratiri kupinda irori, tarisirai kunzwa kuti chiprofita ichi chakamira sei. Zvakare takataura kuti ndo svondo yedu yesungano, sungano yedu iri pakudini, tinofambisa vhangeri, ndo chimwe chinhu chatinosanganirana, ndo chimwe chinhu chatinoita pamwe chete tasangana saizvozvi. Ndo pane mawirirano edu, ndo pane sungano yedu. Saka toda kuti mutumire mari dzenyu dzesungano, tifambise vhangeri, tirisvitse kunzvimbo dzakawanda, tirisvitse kuvanhu vakawanda. Takataura nechekare kuti vanhu vanofanira kuzvarwa patsva. Zvino kana iwe wachinge watozvarwa patsva, chibetserawo kuti vamwe vazvarwewo patsva. Ruponeso urwu harungogumiri pauri. Ruponeso urwu runofanira kusvikawo kuna vamwe vanhu. Haleluya. Zvino runosvika seiko? Vamwe vacho unoitawo kudza nomuromo wako iwe pachako, asi vamwe vacho unotuma mari
nokuti tine zvirongwa, tine mabasa atinoita okusvitsa vhangeri kwausingagoni kusvika iwe. Saka ukatuma mari yako, mabasa iwayo anofamba. Tinoisa vhangeri iri pama-TV, tinoisa vhangeri iri pamaredhiyo, tinonyora mabhuku, marapsodi, tichitumira kunzvimbo dzakawanda, shoko raMwari richisvika ikoko. Haleluya. Zvekare, iyi svondo yedu yekudya chidyo. Haleluya. Saka ndoda kuti tibve tamogadzira chidyo chenyu, tobatana pamwe chete. Regai ndikuverengeresa mazuva ese ndima dzedu dzatinoshandisa patinenge tichiita izvozvo. Bhuku yokutanga yavakorinde, tsamba yokutanga yavakorinde ye11 chete, ndima ye23. Kwanzi nokuti ini ndakagamuchira kunashe icho chandakakupaiwo, kuti Ishe Jesu nousiku hwaakapandukirwa hwakatora chingwa, akati avonga, akachimedura, akati, torai mudye, ichi ndiwo muviri wangu unomedurirwa imi, itai izvi muchindirangarira. Haleluya. Saka ndoda kuti mungotora chingwa ichocho chamunacho, ndoda kuti muchitore, tobva tanamata. Ngatinamatei. Baba, ndoda kutendai nezita raJesu Kristu. Ndoda kutendai nokuda kwaJesu Kristu vamakatuma kuti vazotifira pamuchinjikwa, vakamedurwa muviri wavo, vakaparadzwa muviri wavo, kuitira kuti isu tiwane utano, tiwane ruponeso. Tinoropafadza chingwa ichi pachinotidya itiko zvino muzita raJesu Kristu. Tinochiropafadza tichigamuchira utano. Ndinotaura iko zvino kumumwe nomumwe ari kubatana neni pakudya chingwa ichochi, pakudya muviri waKristu iwoyo. Ndinotaura kuti kana anga ane zvirwere zvinobva zvese, zvinoparadzwa zvese mumuviri make nezita raJesu Kristu. Utano hwakanaka ndohunotanga kushanda mukati meupenyu hwake. Anotanga kuwana utano hwakanaka. Zvirwere izvozvo zvanga zvava namakore zvichiramba kuenda, ndinorayira iko zvino kuti zvirwere izvozvo zvinopera nhasi nezita raJesu Kristu. Haleluya. Ngati medurei chingwa ichocho, kuti Kristu anogara achitaurira kuti kumedurwa kwechingwa ichi ndo kwakakosha. Saka medura chingwa ichocho, wobva wachidya. Haleluya. Kwanzi ndima 25 kwaisa izvozvo vakati vapedza kurayira, akatora mukombe, akati, mukombe uyu ndiyo sungano itsva muropa rangu, itai izvi nguva dzose kana muchinwa muchindirangarira. Nokuti nguva dzose kana muchidya chingwa ichi kana kunwa mukombe uyu munoparidza rufu rwaShe kusvikira achiuya. Haleluya. Munoparidza rufu rwaShe kusvika achiuya. Tiri kuparidza rufu rwaShe patinenge tichiita saizvozvi. Ngatitorei mukombe iwoyu, ngatinamatei. Baba, ndoda kutendai nezita raJesu Kristu. Ndoda kutendai Ishe Jesu nokuda kweropa renyu ramakadeura pamuchinjikwa. Ropa iroro ndo rakatisuka, rakabvisa zvivi, rakaita kuti tigone kuzvarwa patsva. Nhasi tazvarwa patsva, tava zvisikwa zvitsva, tava vakuru kuna Satani, tava kurarama upenyu hwatakarongerwa naMwari, tava kukurira zvinhu zvenyika ino, tava kurarama murugare nomufaro. Tinokutendai mabasa makuru amakaita. Tinoropafadza mukombe uyu nezita raJesu Kristu. Tinoropafadza muzita raJesu Kristu, nichinyengetera muno mumwe anobatana neni pakutora mukombe iwoyu, kuti kana anga ane zvivi zvaanga akapara, muzita raJesu Kristu zvivi izvozvo zvinobviswa, zvinosukwa muzita raJesu Kristu. Anosunungurwa mupfungwa, anosunungurwa mweya make muzita raJesu. Ndinokutendai. Haleluya. Amen. Haleluya. Zvakanaka, ngatitorei mukombe iwoyu toumwa. Haleluya. Ngatingotora chingwa shoma shoma, tichingotenda Mwari. Tichitenda Mwari nokuda kwemwedzi wakubvumbo wapera, tichitenda Mwari nokuda kwemwedzi wachivabvo watatanga, uye nokuda kwechidyo chatadya ichochi. Ngatinamatei. Baba, ndokutendai, ndopambiri kwamuri, ndokukudzai. Ndoda kutendai nokuda kwechidyo chatawana, ndoda kutendai nokuda kweutano hwatagamuchira mukudya kuchidyo kwataita ukoko. Ndoda kutendai nokuda kuregererwa kwezvivi, nokuda kusukwa kwezvivi. Ndoda kutendai noupenyu hwokukunda nokubudirira hwamunotipa hwatakaitirwa naJesu Kristu pavakafa pamuchinjikwa, vakavigwa, vakamuka zvekare. Tinokutendai, tinofara nokuda kwaizvozvo. Nokutendaiwo nokuda kwomwedzi wapfuura, tichiziva kuti mwedzi uno watiri kupinda tiri kurarama upenyu hwokukunda chete chete.
tinoramba tichibudirira, tinoramba tichitonga nokukurira masimba erima muzita raJesu Kristu. Tinoramba tichibudirira pane zvese zvatiri kuita. Upenyu hwedu hunoramba huchifamba huchienda kumusoro, huchifambira mberi muzita raJesu Kristu. Tinoramba utano hwedu huchigonaka muzita raJesu Kristu. Ndotaura chiropafadzo pamusoro pevandiri kunamata navo pazuva ranhasi nhengo dzese dzechechi ino nezita raJesu Kristu. Hapana mutera pakati pavo, hapana mumwe wavo achakurirwa nezvirwere muzita raJesu Kristu. Nokuti tinoramba totesesa izvozvi, utano hwavo hucharamba huchiwedzera kunaka, vacharamba vachisimba munyama yavo, vacharamba vachigwinya muzita raJesu Kristu. Baba, ndinokutendai nokurumbidzai, mari icharamba ichiwanda muupenyu hwavo. Hapana mumwe wavo achashayiwa zvokudya, hapana mumwe wavo achashayiwa zvokushandisa, hapana mumwe wavo achakonewa kuendesa vana kuchikoro, asi vachawana mari. Vanowana mari, vanoropafadzwa nemari, vanoropafadzwa nezvinhu zvese zvinodikanwa muupenyu, zvokupfeka, zvokudya nezita raJesu Kristu, vachiwana zvakapfachukira zvakawanda muzita raJesu Kristu. Baba, ndinokutendai, ndinokurumbidzai. Haleluya, amen. Zvakanaka, ngatisangane zvekare musvondo rinotevera. Pasvondo inoyi motiteya, moramba makateya, tikuzivisei chiprofita chomwedzi wachivabvu. Mwari vakuropafadzei, muchava nesvondo rakanaka uye nomwedzi wachivabvu wakaropafadzwa. Amen. Tinovimba makomborerwa nemunamato wesvondo rino. Kana manga musati mazvarwa patsva, namatai mumashure mangu, muchidudza, muchirevesa, taurai muchiti, Mwari vari kudenga, ndinouya kwamuri, ndinokoka Jesu kuti vapinde mumwoyo mangu, ndinokumbira kuti Jesu vatonge upenyu hwangu, ndinopupura kuti Jesu ndivo vavaishe wangu. Saka ndinogamuchira upenyu usingaperi mumweya mangu. Ndazvarwa patsva, ndava chisikwa chitsva. Ndinokutendai. Amen. Makorokoto mazvarwa patsva, tinokugamuchirai muchechi yeChrist Embassy. Titumirei zita renyu nekwamunogara. Munogona kutumira iri SMS kana WhatsApp pa 0772 215 931 kana kutuma tsamba pa shonaror@gmail.com. Muchida kupa mpiro yenyu neEcocash, rovai namba *151*2*5*58222 motevera zvinenge zviri kutaurwa neEcocash ipapo. Kana muine nhare dzemazuva ano, munogona kushandisa KingsPay kupa mpiro yenyu. Shandisai kodi inoti TNIOG nemavara makuru. Tinokurudzira kuti musadarikwe nezvidzidzo zveRhapsody. Zvidzidzei kuti shoko riwande mamuri, mugone kumirisana nezvinhu zvinonetsa muupenyu. Kana muine nharo dzeEconet, munogona kutumirwa zvidzidzo izvi pa SMS kunyangwe musina WhatsApp. Ingorovai *205# mosarudza daily devotionals. Subscribe Shona Rhapsody muchishona. Ibvai masarudza kuwana Rhapsody renyu pasvondo kana pamwedzi wose kuti musafanire kurangarira kurikumbira zuva rimwe nerimwe. Batanaivo namufudzi Chris paminamato yatinoita muvhuro, chitatu nechishanu, masikati nemanheru. Munamato uno munoubata pa WhatsApp, pa radio, pa YouTube panoti Shona Online Church, pa www.ce-shonachurch.org nepa vcc.rhapsodyofrealities.org. Tinokumbira mutizivise kana muri kutibata pane imwe yenzvimbo idzi. Kana pari pa internet, munogona kunyoresa muchitipa zita renyu. Kana pari pa WhatsApp, tinyorerei tigopota tichikutumirai zvimwe zvidzidzo. Kana kutitumira SMS pa 0772 166 928. Ivai nesvondo rakanaka.
uri